ndakambozvitaura ndikati vanhu kana kuti ma-mp ve-Citizen Coalition for Change vakasara vachijegera bato kana kuti vakajegera bhazi vachangwara chete vakasvika pakutevera mukuru wavo, nekuti zvinhu zviri kuitika ike zvinezvi muparliament hazvina kumira zvakanaka. Vanhu havasi kufara neskillful rakarohwa naSengezo Shabangu. So nhasi ndosangana nenyaya yaagents gumbo panapa akanyora kuti I wish to state that I do not accede to the purported appointment by Shabangu to the Parliamentary Legal Committee. I have always served on the Parliament Legal Committee as appointed by my president, Nelson Chamisa. Since August 2023, the recent purported appointments are bogus and done by a person with no authority to act in the manner in which he is or on behalf of Triple C. This has been done and aided by ZANU-PF, and I must state that I will not be used to legitimize this nonsense. My formal statement on this shall be issued on 31 of May. Ndoko zvakutoenda iko zvinezvi vakutoramba kutoitiswa kwanzi isusu tonzi zviri legal kana zvinhu zviri zvechibhogasi ndezvechibhogasi chete. Ndikutoona kuti situation yachinja muri Zimbabwe. Ma-MP vakasara ve-Citizen Coalition for Change vari kudya gaka, vari kudya nturu, hakusi kudya rinopisa iko zvinezvi muparliament. Amen, muri kuionawo sei nyaya?